Kulendi wangu mning'ina wewe pachivhitivhiti chine mukurumbira chivhitivhiti chedu icho gore rinera kudyiwa rinopisa vakomana yewe babangu we ndisi kuziva kuti mazimba munyazodei izvezvi munhu anenge atoripo pakutokubatsirai mune mauda kuti mune makumuita makumutrita this way amanaka one day muchavzviregreta zvinhu zvakadai soizvi. Anyways, yamakadai kuteerera ndo channel yenyu one chivhitivhiti Kuliant patinokupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika. Panapa pane iri kupisa, iri kutemesa musoro yandiri kuona yandiri kusangana nayo panapa Comrade Knox Chivero avo vanova veGeza Revolution munovaziva ndo vakaita take over vanova ivo tingati mouthpiece weGeza Revolution at the moment ndo vari kubuda vachipa ma-updates akasiyana siyana vachitaura kuti zvoni todi. So pane musi wavakabuda panapa I think yes ndo day 16 April vachibuda vachitaura kuti zvoni tingatibatanei na 2028 yawe handiti vachitaura let's meet tomorrow now but reaction yandakaona zviri kuitwa this Varakash, honestly speaking this is not right. Vakomana ava havasi kutoziva zvavari kuita ende unoziva kuti kumwe kuputsa kwacho kakusatonzwisisa kuti Chivero is not munhu weopposition wekuti tingati vamwe ari kutariswa munhu wesympathy vanotamba vese vanodya vese mundiro imwe chete i1 just that vanhu vekuti vane zvavari kuda kutongogadzirisawo imomo zvinokwanisa kuzobenefita vese naari kucomplain wacho anokwanisa kubatsirika nepapapa but handizizive kuti kuda kuzosaidirana neugananda unenge uchitwa nevanhu gananda harina charinokupa in real life. Gananda riripo pakuti iro ridye rigute vana varo vadye vagute but after vadai so chekutanga umwe akatanga adedzera kuti keep going with content creation, at least you know how to eat within where you are tied. Apedza zvake Zanu PF Matnos province mumwe zvikanzi amanaka kana chinobuda pa anzayo apana amanaka apa hapana kana chinobuda pazvinyaya zvemakuhwa basi yangova yendo yezvemakuhwa nemafake updates mumwe anzi chakaoreti mazita ngatisiyani nawo zvingatonedza ngatingoenderera mberi nichikunzai zviri kuitika. Comrade Knox is going to be doing pressers till his grave as well, no real action coming. Ndo zvikutaurwa nemumwe umwe akati when his action informing is good and then what give us signal. Mwakati as long musina chigananda 1 chamauraya zvinonetsa kuti tibvume kana kuti tizive kuti mune power. Umwe akati komasiyani kona chamisa mharidzo dzisina action, you no longer a threat, that's why the government is not taking you seriously. Ndo zvimwe zvekutaurwa nomwe munhu. Mwakati asika baba Knox, I really admire all you are doing to have a free Zimbabwe, but without army generals around you, please give yourself a peaceful rest with your families at home. I hate seeing our war vets dying in foreign countries trying to escape arrests if youth sleeps. Ndo zvimwe zvekutaurwa nevamwe. All this is useless, say, if there is no action on ground. Mumwe zvaari kutaura pakashata ndikukutaurirai kuti zvinhu zvekutaurwa kazvo umwe akati ko nhasi vakomana matitodiko nezvigananda ini hangu ndiri ready but kana musinawo action futi zvakadhakwa zvamukutaura pakaipa. Umwe akati we are with you mudala wetu, keep going but kana musina action musatinyaudze. Zvakasiyana siyana zvekutaurwa komana why vanhu vachiataka murume mukuru kudai so. This is not right. Ini ndakatozongoona kuti in Zim better uite zvelife yako utsvage mari because hapana chinobuda almost everyone. Umanaka Comrade Knox hamuneti here kushandisa zita remushakabvu. Comrade mauya makadhakwa imi muri kutaura semunhu akadhakwa. Pakashatisisa kuona zvinhu zvadai so izvi. So ndo zvinhu zviri kuitika guys, ndo zvinhu zviri kusangana nemacomrades enyu aya, ndo zvinoita revolution yacho at the end of the day. Hapana pekungoti ukangonzwa munhu akuzonzi ningi ndicomrade
Panopaitika zvakawanda. Vanhu vanenge vapinda nene dzakawanda dzanenge vasangana nadzo. But anyways, there is no way patingaramba tichiwesterana time tichiramba tichingotaura nyaya idzodzidzi, because imimi mukutoona kuti inyaya inotosvota shosho kuti vanhu why muchimukirira munhu kudai so, murume mukuru. Hazvisi right. Ngatiisire panape, tinozoidzokera kana taona kuti zvinopera sei. But inini kutoitaura kwandatoita zvatondibata-bata zvinhu zvinorwadza, honestly speaking. Amen. Ngatisati takateerera tichinzwa zvitaurwa navakuru apo ngomunoona wirirana nazvo. Vana veZimbabwe, ndini Dr. D. Ndoda kukuudzai zvinhu zviri pachena. Mwana kudzoka kudaika ndakukutaura maresults ari final. Anobva kwatiri isusu masoja ambuya nehanda. Ndati tiri kupinda tofuridza topedza. Tapedza chandoda kukunzwisisai kuti ndikutaurei Dr. D. Komanda wemweya, komanda webako. Ndati chiteereresai vana Zimbabwe. Nyika tiri kuisira kuna Chamisa. Nelson Chamisa. Ndiani donhodzo reZimbabwe. Zvimwe zvese utama nenguva isi. Hainzi akapuwa mari hechichi kana akapiwa. Kondi asiri mbavha apa ndiani. Asi atoda ndichamisa. Itoda munhu anoita kuti vana veZimbabwe vasununguke. Simple. Ndati ndiri muno muZimbabwe. Paindependence yenyamba pamapembera chichi anditatuitese. Mungaziva leo ni Dr. D. Never. Ndati inini Chamisa ndiye munhu. Tikarova Mnangagwa takuisa Chamisa. Ndati ndiri kutokuudzai zvino muhana mambuya nehanda. Noti muhana mangweneni. Ene zviri muhana zeZimbabwe. Chamisa. Ndiri kutotaura chokwadi ndini Dr. D. Komanda wemweya webako. Zvose zvaita zvari kutambuzwa. Ndati isamo tapinda takwana. Ndati inini ngavauye pandiri kana vacho. Ngena vacharona pandiri. Vese vanachivhayo huyai, vanatagwira huyai muone kuti munosva sei. Ndini komanda wemweya. Ndati tangopedza iwe Mnangagwa kujeri Chukurubi. Yochiwenga uri komanda uko ndokwauri ikoko. Atoenzisa mudhara chiwenga iwe kwako uko. Uri mufana kwandiri futi kaiwe chiwenga iwe. Ndirevesa. Uri mudoko stereki. Iwe chiwenga tena kuti uyu mukoma ari kutaura ndiani. Ndini komanda wemweya. Ndini ndiri kutaura. Ndiri kutaura vana veZimbabwe. Honda tiri kuichara manje. Anokuudzai. Isu ini Chamisa ndarizoita president weZimbabwe. Amene prime minister amene koko. Ndiri kutaura ndini Chiwenga hadi zvoutonga nyika. Anoda kuti nyika isununguke. Chiwenga paside apa. Chamisa president. Ndini ndiri kutaura ini
whether you like it or not. Anoziva kuti munozvida imimi vana vambuya neanda motozvida. Shamisa ngatonge nyika. Kozopomerwa zvangu mamiliyoni api tipeka evhiti dzacho mavhiri vinacho. Vesa ringowata kunyepa. Varutsvaka purani yekuda kutiuraire Shamisa, kuuraya Shamisa. Ndo zvavari kuita. Ndini Dr. D. Ine manje zvakavharwa zvese. Taamo isusu. Imimi vakomana mimi mese mukangoona munhu anoda mupurisa akada kuvhiringisai, batai murovi. Ndinonzwa kuti mapurisa aneseka. Ndiri kuno inini ndiri mumvuri, ndiri muvhute. Muzukuru wambuya neanda. Ndakabata musheka wangu mutema. Ndati mukangoona munhu anoda kuharasai, please ndapota. Mupurisa batai murove. Ani mogara nawo mumaraini kwenyu ikoko. Batai murove. Iwo mupurisa wacho ka ziva pauri. Ziva kuti unobva kuvanhu. Mapurisa zvemakombi siyanai nazvozvo. Zvotanzi ichichi iwo kana mari yako iri shoma iwo mupurisa ka. Ina unouza munanga kuti mari yangu yauri undipa ishoma. Kwete kunoba. Iye ane kombi yake andati tondiurara ipapo. Ko mukaita 20 murizo kombi anosara nechi 0. Imo mukati zvioni nini. Ndini komando umweya, komando webako. Ndoda kuuzai chinhu 1. And for the last, hondo yapo. Asi president weZimbabwe tavanaye kudhara ndiChamisa. Whether you like it or not. Mukati akapuhwa mari mamiliyoni mangani. Kwewo vane mamiliyoni avo ndeyawo. Ndobvunza. Ndobvunza mimana Zimbabwe. Ndati president ari kuya ndiChamisa. Monazo kuda kuziva kuti kunobiwa. Ndekuti zvanzi Shamisa apuhwa mari yakati. Kwa ivo varidzi vacho. Shato zacho. Makuti enangananga nekamwana kanezurwa. Ndiye inini pachangu pano. Dr. D. Shamisa ndiye ari kupuhwa nyika iyi. Ndotokuuzai. Whether you like it or not. Because taamuno. Iye mudhara wedu zvenga autozviziva. Handi kumutengesa zvangu. Asi autozviziva. Ndini Dr. D. Munenzwisise. Varume. Ndati Zimbabwe iri undengendeka. Manje. Handitika. Tawirirana. Manuzisa. Mubate mashoko andiri kutaura. Akona bachamisa musha. Yasina. Ndiye watiri kudai wacho iyi. Chamisa wacho iyi. Handimbasa. Tiri hondo. Tiri vakomana vechi vachamisa. Naye chiwenga wacho iyi. Tiripo. Zvikwata zvehondo izvi futi haina kuti kwanzi AK yakadini. Iwo wakaibata ndonoziva kuti chinangwa chetu kunopfuura. Ndini Dr. D. Komanda wamweya. Saka hachadi kuita zvakawanda. Imwana Zimbabwe ka ziva kuti ndiani ari kuya. Ndichamisa. Handie Nelson Chamisa. Ndapedza nemi. Indi kunoku kwandiri. Muvhute. Asi ndakabata muchena. Mucheka mutema 1 wambuya nehanda. Handisisa vakomana. Nemi masika nemi. Nemi vana mai mimi. Nemi vana zuba. Nemi vana sekuru futu. Imo vazukuru. Teererai mashoko. Ndaenda.